Hebrews chapter number 12 from verse number 24, I will read. To Jesus, the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaks better things than that of Abel. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, the Dinwa prayer group. Ndauya nemusoro shoko wandakati ropa taura. Ndoda kungosumudza umwe mudzimai apinde mupray. Wandiri kuda kubvunza mubvunzo wekuti unoziva here kuti zvauri izvi imhaka yeropa redzinza rinotaura nekuda kwako. Amai munoziva here karekta yemwana wenyu kuti imhaka yeropa redzinza rinotaura nekuda kwemwana wenyu. Uri zvauri nekuda kwekuti kune rimwe ropa riri kutaura urombo nekuda kwako, riri kutaura chifambi nekuda kwako. Ukada kuzvibvunzisisa kuti wakatanga sei zvechifambi izvi, hauna nhoroondo. Pane ropa rakataura zvechifambi munyama yako. Ukada kuzvibvunza kuti makuhwa hautomadasi anoramba achikuteere kuti uzive kuti zvakatanga sei, asi chaunoziva ndechekuti une nhoroondo yekuti tete vako vaite makuhwa akadai. Une nhoroondo yekuti chifambi chiri pauri chakabva kuna tete, chakabva kuna mbuya. Pane ropa raitaura nekuda kwechifambi chakateera mudzinza rako. Pane ropa amai rataura kuti munge muri zvamuri. Ndakamboita odyo andikani ndikati ropa remagamba muZimbabwe rakataura ropa raigona. Vanotaura vakati ndo rakaita kuti tipinde muna First, ndo rakaita kuti tipinde muna Medica, nekuti kune magamba akanga afira nyika. Zvino yandauya nayo haisi yenyika, yandauya nayo haisi yemagamba, asi kune rimwe gamba rakakosha kudarika mamwe magamba eshe. Pane ropa raJesu randiri kufunga kuti manheru ano vamwe mai pavari kupinda mupray panofanira kutaurwa neropa maringe nekuda kwevana vako. Panofanira kutaurwa neropa maringe nekuda kwemereji yako. Pane ropa riri kufanira kutaurwa maringe nekuda kweBP yakunesa. Ayavoshita mahaya. Pana amai vandiri kuda kuti vasumuke vatange kudeclare kuti ropa taura. Vana mama naana amai, kana ropa rekwanyamuziwa richigona kutaura urombe, kana ropa rekwanjihera richigona kutaura kuchenama, kana ropa rekwachihera richigona kutaura vana vamuda muvarume, yavasvita mauterere vahwana. Asi kune rimwe ropa, kune rimwe ropa rangauya kuzodeclare manheru ano. Ropa raJesu riri kufanira kutaura zvakanaka kudarika zvakataurwa kwanyamuziwa, zvakanaka kudarika zvakataurwa kwamoyo ndizvo. Pane rimwe ropa naamai ropa. Pane mudzimai wandiri kuda kusimudza apinda muprayer manheru anhasi atanga kutaura kuti ropa raJesu taurawo pavana vangu. Ropa raJesu kana raAbheu rakataura, kune rinotaura kudarika raAbheu. Kana ranyamuziwa rakataura, kune rinotaura kudarika ranyamuziwa. Kana rekwasoko murehwa rakataura, kune rinotaura kudarika rekwasoko. Pana amai vari kufanira kutendere vakananga mukitchen vati munotaura ropa taura. Vopinda mutoileti yavo vati munoropa taura. Vabuda vakananga mubathroom ropa taura. Pane ropa rinotaura mubedroom menyu amai ramuri kufanira kunodeclare. Pane ropa rinotaura pamasubject emwana wenyu. Pana amai vari kufanira kusumuka vopinda muprayer. Ndakambotaura nyaya yaRahabhu ndikati bhaibheri rinoti Rahabhu anoenda kumaSpaita oti kana maakudzoka musandiparadze waini nemhuri yangu, ndirangarire iwo. MaSpaita akati yawataura Rahabhu haichakwanisike nesu, yaakuda ropa. Tora chitende usungirire pawindo. Bhaibheri rangu rinoti ndokusungirire scarlet cord yandinotenda kuti it was a symbolic of the blood of Jesus. Paiuya vana veIsraeri parikoromoka masvingo eJeriko, bhaibheri rinoti chiscarlet cord chakanga chiripo bedzi zvoreva kuti pane ropa rakatanga kutaura nekuda kweupenyu hwaRahabhu kuti hongu yairefambi asi ndaakumurevere nekuda kwepachikomo
Jehovha wangu akadyira vanhu mari akaparadza mamereji evanhu, asi nekuda kweropa, nekuda kwamwari waatenda, pane ropa rinotaurama rinoyambutsa vana venyu vakaenda mhiri kwemakungwa. Pane ropa rinotaura HIV ikatama, pane ropa rinotaura ari muchipatara akabuda. Ropa taura, ropa taura. Bhaibheri rangu rati unotaura kudarika raabhel. Ropa raJesu taura, taura pamari yangu. Ropa raJesu taura, taura pamereji yangu. Ropa raJesu taura panamai vandinoda kusumudza. Ropa taura, ropa taura, ropa taura boshita maha ribakatariata materere boshita mauteteriata. Kune ropa rinotaura Zimbabwe kudarika rehuku dzamanzwa nekuuraya muchigeza ropa radzo. Kune ropa rinotaura kudarika rehwai. Tinaro ropa raJesu, tinaro ropa raJesu, tinaro ropa raJesu riri kufanira kutaura nekuda kwemuchato wako. Tinaro ropa raJesu riri kufanira kutaura pashuga diabetes yapedza dzinza reso, kana ropa rekwasoko richitaura zvirwere zveshuga. Kune ropa raJesu riri kutaurawo utano, kana ropa rekwahungwe richitaura nyaya yemaausa, richitaura nyaya yenyongo. Kune ropa raJesu rinotaura utano. Varipo andauya kuzosumudza, varipo andauya kuzopa hasha wakateerwa nezverudzi, nekuti kune ropa raitaura. Wakateerwa nechifambi cherudzi, nekuti kune ropa raitaura. Wakateerwa nehosha yerudzi, nekuti kune ropa raitaura. Ukateerwa neurombo hwerudzi, nekuti kune ropa raitaura. Asi ndauya kuzokusumudza vakagamuchira Jesu. Maane rimwe ropa rakadarika rekwanyamuziwa, maane rimwe ropa rakadarika rekwahungwe, maane rimwe ropa, ropa raJesu. Manheru ano pandiri kutaura kudai, ngaritaure pavana vangu, ngaritaure pasalari, ngaritaure mumereji yangu. Ropa taura, ropa taura. Ndikuda madzimai anena anoti enough is enough. Zvakatonga zvengozi yeropa revatorwa rakaroiwa mumushamene, vakapararira mumushamene. Ropa ravo rikataura, asi aripowo akaurayiwa nekuda kwangu. Ane ropa rinotaura kudarika rengozi, ane ropa rinotaura kudarika rezvikwambo, ane ropa rinotaura kudarika remombe dzavangauraye kumusha. Ropa taura, ropa taura, ropa taura. Matarararabohaya riandarararabosha mauteteriata matarararabosika. Sumukaya mai mupinde mpre, sumukaya mai mupinde mpre. Reuku makaita asi harina kuchinja, rehwai mukageza asi harina kuchinja, remombe mukamwa asi harina kuchinja. Ndauya nerimwe ropa, ropa repachikomo chekauvhare. Dai rataura manherangu nekuda kwepromotion yako, dai rataura manherangu nekuda kwemereji yako, dai rataura manherangu nekuda kwemuchato wako. Ropa raJesu dai rataura manherangu kuchikoro kaendwa nemwana, dai rataura manherangu muklasi inodzidzwa nemwana. Ropa taura mumaswiti eHarare, mumaswiti eBulawayo, mumaswiti eZimbabwe. Ropa taura pese pamablack spot panoita maaccident. Ropa raJesu taura mumahospital manyanya kufiwa. Ropa taura manderere bosha. I feel like praying, I feel like praying, I feel like praying. Sumukaya mai ropa ngari taura mandera boshita manyanya kuloja. Ropa ngari taura matera prostata rima kateria boshata mandera boshika mautara. Ropa raJesu rakataura kuvana veIsraeri kuti vachibuda muIjipita. Kune ropa rinotaura nekuda kweupovaji wobuda muurombo. Kune ropa rinotaura. Bhaibheri rangu rinoti vakanga vaita nhapa kwemakore akawanda, asi ropa richiiswa pamagomo rakatanga kutaura. Kune ropa rinotaura nekuda kwedeliverance yako. Kune ropa rinotaura nekuda kwebreakthrough yako. Kune ropa rinotaura. Manheru ananama
ita ropa ritaure, ita ropa ritaure, ita ropa ritaure. Kana Faro akaregeza aona ropa pa magoni aya prosota pa rima katerere bosata panari kuregezwa nekuda kwezvikombo zvedzinza panari kuregezwa munhapa wedzinza panari kuregezwa nekuti pane ropa raakutaura pavana vako, pane ropa raakutaura pamurume wako, pane ropa raakutaura pahomwe yako. Ropa taura, ropa taura, ropa taura. Matauriro ako anodarika engozi, matauriro ako anodarika ehuku, matauriro ako iwe ropa anodarika emombe. Ropa rajesu taura mashata mahaya riba shatariate akuzumuza wamwamai anerano tisati tarara pinda mumba mako unyengete. Ropa taura kana rerudzi rwakumurume wangu rakataura urombe pavana vangu nakutikira ropa rajesu taura wamabreakthrough pavana vangu kana rekurudzi rwekwangu rakataura maausa panyama nakutikira ropa rajesu taurawo utano patiri. Pane vane dzinza rikutaura HIV makuva epamusha HIV yega yega sindauya kuzotikira. Kune ropa rinotaura utano, kune ropa rinotaura breakthrough. Pana amai vari kufanira kusumuka makapuwa chombo cheropa rajesu. Declare ropa pamarriage, declare ropa pabasa iro, declare ropa pavana vako. Mangwana vasati vabuda kuenda kuchikoro amai taurai ropa pavana, amai taurai ropa pavana, amai taurai ropa rajesu pavana, taurai ropa rajesu pavana. Ropa rinotaura kudarika zvakawanda. Matera moshita mahaya rimakatariata. There is power in the blood of Jesus.